netsika dzechivanhu tichingamidza changamire nyamako pakusvika kwavaita saka tichakumbira vana baba tiuchire kaviri chitero mashure mangu vana vemudza zvenyu tiuchire vana baba tidzokorore zvakare. Mpenyaya. Taurisa. Pamusoro changami. Ndine mwana wangu akatemwa nemunin'ina waElisha Jaji. Mushure monge vaenda kuJiti kumba kwavo. Saka ndaenda kuye ndokubva ndaonesana nomumwe wangu kuti wona mwana atemwa musoro. Saka rapisa mwana wangu. Elisha ndokubva anditi ndiri pamashoko handina mari pari zvino mumwe wangu. Kana uine mari iwewe rapisa mwana wako ndozokubhadhara kuseri. Mari 30 dollars. Iwe. Taurisa. Eh, sure. Chokwadi here? Zvakaitika uyu mwana. Pindura mubvunzo ichokwadi here? Eh, zvakaitika. Saka chiri kutadza kumupa mari. Nyaya iyi inana baba mukati, nyaya iyi tikaitaura tiri kumashure. Pindura mubvunzo chii chiri kutadzana nababa ino semukabhudeti yenyu kumupa mari yake 30 dollars. And uyo akasirwa inini mumaoko mangu nevabereki kunzi iwe unozopa uyu mari yake ndikati ayo baba inini handikwanise kupa uchi mari. So where's your father? Eh, ana baba vari kushamba. Saka chii chikutadza kurongana ana baba vangu mupe mari yake? Ndakamuudza ndikati ana baba vangu vari kurefu. Ana baba vangu vari kurefu zvavari kurefu ndichavafonera vakutumire mari yako because ndivanotongoimba iyoyo. Ndati chii chiri kutadza kutaura nana baba vako uchivapa mari yake? Pindura mubvunzo. Ndakataura navo. Vakati kudii? Vakati mari yake tiri kumupa. When is that? Right. Unouya iwewe mari ndowandaziva. Unouya musi wa 25 nemari yako unoudza ana baba vako kushamba. Kubva panapa kushamba bhazi rakapisana. Tikakuisirai CHG kana kuenda mushamba 2 dollars. Kudzoka 2 dollars that's 4 dollars. Right. Yani nguva yakareba sei mari iwe? Yatoona mupurisa. Iwe. Yani nguva yakareba sei? Ndeya 2021. 2021. Okay. 30 dollars. 21, 20, 20, 21, 20, 21. Right, vanobhadhara 200 dollars. Kana pasina date racho kana asina kukwana tinongotuma zvikonzi zvinonotora mombe right ndonosaina iwe Pamusoro changamire. Handikwanisi changamire. Handikwanisi changamire. Taura. Pamusoro pamusoro paizvozvo ndagara kuda ndakazonokwira dare kwaagora. Mari yangu yedare yandakabhadhara nemari yandakabhadhara yedare kuno kune transport expense yangu pamusoro pe 30 dollars ya 65 dollars. Ndaisa mari yakakwana. Kuda kusaina kana kusada kusaina asi pano unosaina ndinogoda kunzvenga ndaunosaina woenda kushamba ndakutaura zuku kuti takakuisirai mazuku akaiswa napresident ma woenda kunana baba ndichigai ndikutaura zvakanaka ukandiona panzira unondisvipa ukandikafita zvisuzvo enda unosaina woita nokumbidza simuka ndati simuka undosaina ndati simuka uende kusaina urambidzokere fte chisimuka simuka ndati simuka mhani we ndogona kusaina zvandisinga eh simuka uende udzana baba vako zvaukataura ndiri kuti simuka uende udzana.